vatereri muri Zimbabwe tasangana zvekare pano pa Sly Media TV patinokupai nhau dzakasiyana siyana pana patauya kusotora nevabereki kuda kukumbira rubatsiro mushure mekunge vasangana nedambudziko remwana wavo akarumwa nenyoka achibva tsemuka pamusoro petsoka mamwe mapicture acho atigonoti tikuratidzei nekuda kwekunyanya kukuvara kwakaita mwana uyu asi iye zvinezvi regerai titaure navo tinzwe kuti zvakafamba sei kuti kwa mwana asaita ronda rinotyisa rakakura kudai regai tivachingamidze muchirongwa makadii henyu regai titange nemadzimai makadii gogo tiri pedi makadiwo makadii baba wangu tiripo makadiwo tinotenda tauya kuno kwamunogara kuno takatoda kunzwisisa marenge nedambudziko ramasangana naro ramatidaidzira imimi kuti aiwa uyai mutinzwirewo zvatakasangana nazvo aminoti ndiana ngatanga kuti taurira pakati pedu kuti dambudziko rine mwana rakatanga sei uye rini dambudziko remwana rakatanga pakudai izvi indakatoita kufonerwa kunzi mwana arumwa nenyoka iri mandi indokuenda chitatu mwana angatopiwa mbedha takasosvika gumbo riya rakaita maduwane maduwane vanhu vemuchipatara vachingoti imi inyoka here yakaruma mwana uyu hapana aiziva kuti inyoka yakanoti aizi nyoka kumba kuvanhu vakatsvaga mumba vakashaya havana munhu akamboziva kuti chii chakamuruma asi dokta akangoti inyoka ndobva aisa question mark kurodza kuti aitoziva kuti aizi nyoka ndakagara svondo rese ndirimo muchipatara ndobva ndazongonzwawo nemumwe mukadzi wechikuru amai changamuka imi hazvidi chipatara zvinhu izvi baba ndopavakauya baba vauya vakwiro motikari kombi vakaburuka pamount vadzika pai havachagone kufamba gumbo ravo ramva ratanga kurwadza ndokuchindifonera kumount ndokwanga kuchipatara kwanga kuine mwana kwamamuri here imimi nekumount ndokwandandira asi vakaburukira pagari vaburuka pagari pai pai ndopavakati hauyai munditora hanisi kutombogona kufamba ndati kwamadii kukwira tumushikashika tinokusvitsai mugedhi vakati atumushikashika tukuya tukadini tukadzokera ii ndopandakakumba baba vanga vachinyatsofamba zvakanaka vangoburuka bhazi ndopakatangawo gumbo ravo iro saka ivo vazouya manje ndokuenda ndokunoona mwana vakati munokwanisa here kuti tiwanane nadokta titakure mwana tiende naye imba ndavati inini zvokuti tingobuda nemwana tisina kuona dokta hazviite okuzokwatinozoenda kwatizotambirwe ndopatakabva ivo nomva wadzokera kuenda kunorara kumba kwemunin'ina wangu ini mba ndarara muchipatara makuseni nomva kwauya imwe hanzvadzi yangu ndomva aita haregedza ndifonere dokta vanga vari kuchechi ndofonerwa dokta ndokuuya ndomva vatisainisa mapepa vakati ndoti tinozogona kusungonzi matransfer yasei mwana akadai ndokuti pamainjekisheni aida vakanga tange tatenga ndokwira bhazi ndokuuya asi kukwira kwacho kwatakaita kwakukwira kwekutambura zvokungoti mubhazi munhu wese aingoti naimi takatopedzisira takutobhadhariswa mari dziri pasi muzupuko chairo rakatonzwa tsitsi kubhadhariswa mari yatisingafanirwa kunge tichibhadhara taburuka ndokutora chingoro tatora chingoro chedu ndokusvika kumba tasvika kumba pai ndobva tafonera vamwe vanombobatsira batsirawo vaiva takafonera vaive sekuru vedu vezcc ndobva vaingoitai zvakati tichingoita izvozvo saka vakazouya sandi avakazouya musi wesatadhi ndine zuro wavauya vakati izvi zviri pamwana izvi handichazvikwanisi ende kune vanoita zvemushonga chaizvo because mukaregerera mwana uyu anogona kudimburwa gumbo saka ipapo ndakangovatenda kuti vakatitaurira chokwadi chavo saka ndaingotiwo ndikangoona munhu anodarika nepamba ndaakutongomudeedza ndomutaurira dambudziko remwana zvinodzokera kumashure zvishomanana chii chakaitika kusvika mwana azorumwa uye akarumirwa pai allright mwana uyu akarumirwa akarara 12 o'clock dzeusiku akarara mumagumbezi saka iye mwana otaura kwakanoti ndakaita kufanike ndakachekwa nereza saka iya ndakanyatsoti gogo ndachekwa pavakamuka odai vatoona pari kutobuda ropa gogo ndomva vati hakuna nyoka inobuditsa ropa i haizi nyoka achizi chirize here zvikanzi kana chiri chirize mukachitsvaga munomba munochiwana vakatsvaga vakashaya hapana chavakawana saka kuzotisvitsa pana padambudziko ratina ndekuti zvikwanisiro zvacho ndozvatisina tiri kunzwa nemahunga-hunga kuti pazvakazvaitika mwana akanga apuhwa warning nemumwe munhu anoti baba mungada kutaura akabatsira amai ichokwadi here kuti akanga apuhwa warning nemumwe munhu kuti uchazviona chokwadi
tsanangurire ipapo mwana uyu paakabva kuchikoro haana kukwanisa kuti ataure vana mbuya vake mbuya vanogara navo kuti tanetsana nomwe mwana wechikoro tinetsanira nanyaya yebhuku yebhuku raabvarura ndobva andirova mbama nobva ndadi ndamudzorera ndobva tarwisana ndobva amukurira saka paakakurira mwana uya ano zvinonzi aka mwana uya akabva amutuka achitaura kuti iwewe hautori 1 week usina kurumwa nenyoka kana ukasarumwa nenyoka uchafa mazwi aibva kune mwana wechikora wechikoro vanodzidza vese anoita grade vese ma grade 5 vese ma grade 5 kureva kuti vana vane makore manga 7 8 9 10 11 years vese mashoko yakabva kumwana ane 11 years zvabva kumwana ane 11 years ndobva zvaitika saizvozvo zvakapedza zvondo here takati chi vakanetsana Friday Saturday, Sunday, Monday usiku kumatofu ndopa kabva paruma uyu ne chinhu chakamuruma. So chinhu ichi hachina kuonekwa kuti inyoka here kana kuti haisi nyoka, hapana ari kuzviziva kuti inyoka nokuti nguva iyoyo ndakabva ndafonerwa kuti mwanadi arumwa asi gumbo razvimba rane matusa kuseni kwechipiri. Matusa anoita kunge munhu adirwa mvura inopisa. Anoita kunge munhu adirwa mvura inopisa asi gumbo raakusviba. Asi vachitanga kunzwa kuti ndarumwa paichicha akatanga kuonekwa pamusoro pegumbo kamutsetse kunge kachekwa nereza pachigunwe chenumber 2 kubva pachigunwe chehombe saka zvadaro ndobva ndavata endesai mwana wekupi kuchipatara vaindifonera indiri kuno vaenda naye kuchipatara ndobva vandifonera futi vakati admitwa mwana waya asi panodiwa munhu anodini anogara naye ndopa ndakabva ndati imimi chibva imaenda mbuya wacho unobva adi vatokwira bhazi chitatu vachibva vaenda ikoko ndekunosvika kuya kuya ndobva vaona mwana vagara musi wechinga chipi wechina china kwabva kwauya hanzvadzi yacho yemwana uya nyakutaura kuti hapaperi 4 days usati warumwa nenyoka mwana uyo musikana akanetsana naye musikana vasikana vega isemeji saka zvadaro pakazoya hanzvadzi yemusikana ane akataura mashoko ekuti munhu acharumwa nenyoka saka asvika akatanga kubvunza mune imwe wodhi ndikubvunzawo mune mwana akarumwa nenyoka manesi nobva vamuratidza nobva vapinda mumba kuti ndoda kuonawo mwana akarumwa nenyoka mumba tati uye nanhamba ndaziva kuti chii ndakangoona semunhu anga akapfeka zvewhite ndikati pamwe munhu anenge atumwa kuzobatsira chi mwana enda ndakatorara zvangu pane mumwe mubhedha ndinzwe zvaakutaura ndikati zvaakutaura izvi regedzai ndimuke ndikati kuiona kutaura nemwana zvinhu izvozvo usina kundibvunza sei zvikanzi ndachifunza kuti pamwe mwana anogona anga akadini akambotsanangudza ndikati hapana zvaakambotaura akutanga kubvunza kuti wakanetsana nani hanzvadzi yangu zvazvaita sei ndinobva ati akanyora bhuku rangu anyora bhuku rangu riyariya ndobva ndati wanyorere bhuku rangu ndobva abvarura bhuku riyari saka abvarura bhuku riyari ndobva vanetsana vanetsana kudaro ndobva amupa 72 pages ndobva wangu muzukuru ndobva ati handisi kurida 72 pages vamwe vana vechikoro vakati watomboripi watambira vatambira zvakanza watambira zvako asi haupedze 1 week kana kuti kufa saka inini hanzvadzi dzacho ndakambvunza ndakati iwewo zvauri kutaura izvo wazviwana kupi akati gogo ndakatoshatirwa pandaenda kuchikoro ndichida kunopa hanzvadzi dzangu zvinhu zvekuchikoro ndatambirwa nevana vakawanda vakati hei ndiwakarumisa mwana wokwanhingi iwewo nenyoka hanzvadzi yako inouraya vanhu iye manje haana kukwanisa hanzi ndakambva ndamhanya vandaenda kwaheadmaster andasvika kwaheadmaster headmaster vakati irini nyaya yauri kutaura ina ndisati ndatomboinzwa imboenda kuchikoro kwavanodzidza saka yanoti ndasvika kuchikoro takadeedzerwa vana namedhimu vacho hanzi vana vaangotanga kutaura kuti akarumwa nenyoka akataurwa kunzei waupedze 1 week kana kuti kufa zvikanzi anotori muchipatara iye ndopaakauya muchipatara manje iye akutaura akatanga kundifunza kuti saka mabhuzi enyu akamira sei ndikati mabhuzi ezvinezvi pari zvinezvi ndine $30 yandakabhadhara mushonga mainjekisheni aakadini akabayiwa
zvansaka chindipaiwo risitiri yanobva atora piki ndakati oroda kuzoita sei akati ndonotaurawo nevanhu vakuru vari kukumba tobatsiranawo pai pamabhusi ndakati iwo wakamira sani ndobva angoti ah ndiri kunzwa kurwadziwa imimi kana nyango muri migogo imi mukati mwana womunhu uchazviona achimva azviona munofunga kuti kudii andinongwa kutoti mwana wedu ndaatokonzeresa ndikati aiwa isusu tinoda vanhu vakuru ndobva ati ah ari kufarira chii chekudya ndobva ndamuti ah aruda iye ndobva ataura akandiruda mvura inotonhora nemukaka ndobva naini mvura inotonhora nemukaka uyawe ndobva abuda akati ndichazodzoka asi ndakumboenda kubasa amai vangu pari zvino havapo vakamboenda kwamurevo asi vanouya mangwana achireva china china chacho amai vacho havana kuya friday iye ndobva adzoka nemwana uyo wekutaura kune uyu vakatosvika pai ah saka iye paakatarisa waakatukana naye akaratidzika kubatikana because anenge angakuda kutochema zvikanzoonaka zvawakataura zviya izvi ndobva aramba akamutarisa kudai ndobva abvunzwa muzukuru wangu nzi ndokumbira uregerero akadaro katatu amainini wangu ndopa vakambva vamuti ah mupindure kuti ndakatokuregerera kudhara patakanetsana ipapo ndakatokuregerera ndobva angoti hoo ndobva anyarara hanzvadzi yaya kuramba ichingotaura zvakanditaurawone kana pachikoro pacho unenge wakuzopagara sei iwo uchiita zvauri kuita izvi saka kudare ikoko gogo wangu mama wangu akambva wandipindura vakati ah iwewo chinangwa chauina chewo ndechei isusu usa hatidedi kuti utibhadhare nekuti mwana uyo akarumirwa kumba kwedu dei anga akarumirwa kumba kwenyu taide henyu hero penyu zvino haana kurumwa isusu takuchoda vanhu vakuru vouya toonesana kuti zvakafamba sei zvakamira sei ndobva ati hauraitini ndakuenda iye ndobva ambva aenda tazoti gare gare ndakwira ini ndauya kuno kuHarare ndobva ndakaisira amai vacho meseji ndichivatumira piki regumbo remwana imimi foni yaamai yamai amaiwana sei ndakaipiwa nemwana wacho mukomana akati imimi kana paine zvinenge zvaitika munobata inini kana kuti mama asi vari nyore ndimhama ndoti ndovari pawhatsapp ini handisi pawhatsapp ndobva ndavaisira meseji ndakati makadi henyu ndinani muzukuru akarumwa nenyoka one zvakaita gumbo remwana ndobva vaona gumbo remwana vakazopindura mameseji vakati ah maudzira manditai muri kurevera kuti mwana wangu ndiye akadini akarumisa mwana wangu nenyoka ini ndadema makandimirira makazobva sei musina kundiona dema makandimirira takanyatsoitana face to face ndobva ndavapindura kuti ini hazvaigona nesituation yanga ine mwana ndobva vazoisa pamupa vakati ah saka imuri kureva here kuti mwana wangu akapinduka akaita nyoka akauya akaruma mwana wangu ndakabva ndazovaisira audio akaruma mwana wenyu bva ndazovaisira audio ndikati ah sori henyu ini handira kuti mwana wenyu asi ndikutaura kuti pamashoko isusu kuti tizive mashoko aikunzi mwana akarumiswa nenyoka mwana wenyu ndaakatoya kwatiri isusu wedu mwana anga asina zvaakambotaura ndobva wangoti okay vaperirawo ipapoanawo kubva ipapo mukutaura kwemwana uyu paakauya kuchipatara iye nyakupa mashoko aya imi muchimutarisawo kungotarisawo chiso semunhu mukuru makamuonawo sei nokuti isusu vanhu vechitema hamene mamwe marudzi isusu kona kutarisa mumwe munhu wekuti ukangofananidzira so nokuta kuti ah uyuuyu anenge muroyiuyu uyuuyu imi makamuonawo sei semunhu mukuru aini maonero andakamita ndangangomona hangu ari munhu ari raita asi akangosvika akaita kakukwindimara kake ndokandakatya kuti kweye munhu ari kuya kuzokumbira ruregerero ozokumbira ruregero wacho sei akakwindimara ende ruregerero kana uchikumbira kamunhu unongoziva kuti wamutadzira ko ruregerero anezenge akumbira sei iye asina zvaakaita ndopakandinetsa ipapo kuti munhu anokumbira ruregerero sei haana zvaakaitira munhu akuti ndiri kukumbira kuti undiregerero ada kuregererwa chii baba tinodzidzei padambudziko ramasangana naro hongotoziva kuti muri kutsvaga rubatsiro rwekuti mwana angarapwe kupi uye nani tisati tasvika panyaya yekuti mukumbire rubatsiro isusu tiroda kuziva kuti tinodzidzei kuti vana vemazero e11 years vanopanana mhiko dzakadaro dzozvibuda zvaazvechokwadi chinoitika ndechekuti kana tiri vabereki tinofanira kuganhura zvekutaura kana tine vana nokuti unogona kutaura rimwe shoko richabatwa nemwana achiona seunge shoko rinodi rinovhundutsira wobva avhundutsira umwe mwana
Pova pano itika zvakafanana neizvozvi zvaitika kumusukuru wangu izvi. Saka vana ngati kana tichinge tine vana tinofanira kuti mamwe mashoko tichiganura. Nokuti tikataura anogona kutukana apa pane muvengi padhuze. Muvengi anogona kudini? Anogona kubva atoti handawana advantage yekuti yekuita basa rangu riyari. Nokuti patova neshield. Totarisa panyaya yekuti imimi makakwira bhazi muchibva kuno kuzvakanaka kuno kuHarare muchienda ku Mount St Mary's ndizvo. Ndobva mazoburuka gumbo ndobva ratanga kuchirwadza. Gumbo renyu rakamborwadza here kana kuti rakamboita dambudziko makore apfuura here kana zvakatangira ipapo? Zvakaitika ndezvekuti musana wangu unomborwadzawo kana ndiri kubasa. Warwadza kudaro ndakasara nchikwakasara wakurwadzira nechemuwest. Saka zvakazoitika kuti gumbo iri rakambotirwadzei ndobva ndamborirapisa ndobva rapora. Saka pandakati ndichidzika bhazi pamukuda kugara kwandanga ndakaita pasiti kana kuti mabambu murodhi mosanzira dzedu hadzina kunaka. Saka ndangoti ndichidzika gumbo riyari harichadi harichafambi kusvikira nanhasi. Pakufamba ipapa pakunetsa ipapa ndo here rudzi rwaro rwakagara ruinaro asi kana kuti pane zvinyowani zvapo matsikiro nemarwadziro amaimbaitwa kare pane musiyano here? Musiyano hauna kunyanyawo asi kurwadza marwadziro acho araimboita pekutanga parakarapwa rikapora ndio anongova mamwe chete. Saka imimi wosa sa mwana uyu andakunge ndabvunza ukama wenyu nemwana wakamira sei? Mwana wemwana wekomana. Mwana wemwana komana. Saka chishuwo chenyu imimi takanyangana nezvekuti mwana awane chiraramo ndechekuti murambe muchidzokera kuchipatara here kana kuti mutsvage rumwe rubatsiro kune vamwe vanhu zvakamira sei izvi? Pari zvino nestate yave ndaungoti dai ndawana rubatsiro chero hangu kwanisawo utano kwanisawo kuti andibatsire nezvaandibatsirawo nazvo kuti ndiwane kudi kuraramisa mwanawe. Tichitarisa kana kuti ripoti yakataurwa kuchipatara mune fungidzira kuti mukachinja chipatara zvinoita here kunze kweadvise yamataura iyaya kuti ndakanzi izvo question mark inyoka nemainjection aakapuhwa ayaya paka chii chakaitika after my injection akazonyanya kuningirika here zvakawedzera here kana kuti zvakaita kakuoma zvakamira sei? Papasina chenji raingoramba ruchizvimba ruchiwanda urwa ruchiita maburi maburi richitsemuka zvokuti matsemukiro acho arakaita haatoiti. Saka ndakuchema chema izvozvo kuti dai ndandawanawo vanodi vanondibatsira ndambotry out ndipushe pandaa ndakamira haaparereka saka ndaungotsvakawo rubatsiro. Pamuri kutsvaka rubatsiro ipapa mari iripo here kuti mugone kunge muchizobatsirwa kana kuti tava mawana kumapostori kana kuna namadzibaba kana kunoya pentakosta uchiti kuna vamwe vanobhadharisa kana pawanikwa munhu anoti ndinobatsira asi achibhadharisa mari inowanikwa here? Ndenda kutongotsvaka tsvakavo kana ari munhu anotaurika naye ndogona kutaurawo naye towirirana zvatee tawirirana kana atiye kana ndapedza kurapa mwana wenyu mozodi mozonipawo mari yangu iye achirapawo ndichitsvakawo mari. Iye zvinezvi pakurwadziwa kuri kuita muzukuru wenyu ane mamwe mashoko aanotaurawo ekukungurawo zvezera rake wei? Nyaya anongotaura chete ndeyekuti dai ndandiri kuchipatara dai ndichinyora manotsi ndaigona kuvigirwa manotsi nevamwe vake vaibva navo kumba ndichinyora kuchipatara. Ari kukungura dai ndanga ndiri kumusha kuhwedza ikoko kuitira kuti ndainga dai ndichipohwa manotsi nevamwe ndichifambira nevamwe kuratidza kuti mwana anoda chikoro chake. Ndizvozvo. Aiwa chikoro mwana anochida asi isu tine tichiomerwa kuti agare nambuya akadaro akaita sezvaakaita izvozvo zviri nani kuti timurapisa kuti gumbo iri tikashaya rubatsiro kubva ipapa handioni seunge richaita zvakanaka. Regai titaure nagogo pachikadzi ndovanowanzo shungurudzwa zvakanyanya kupfuura isusu vanhu vechirume. Gogo shuviro yenyu ndeyekuti chine chiraramo chemuzukuru wenyu? Ndinongoti dai mwari angomunzwirawo tsitsi mwana akwanisa kurarama ndoti mwana anotambudzika
ndotoona kuti patakapiwa ma injection ekunza abairwe kumba pakauya nesi mumwe achiya kuzomudressa achimbva amubaya makusena ayai ndautekedza ndimbodai bandage ratota rakaita kudhubhuka hurwa kuita kufanike pane mota richibuda richibuda mwana uchiona kuti mwana ari kurwadziwa mbva ndati imbosumuka masaka tagogo gumbo rangu richasumuka rikafamba ende kati zvinoita asi unotoona kuti satani ari pabasa ndoti mwana ari kurwadziwa ndotongochiti pakwadabuka kudai ngochiti ganda iri kwaruvhura rese runovhurika kudai posara pakaita mwina saka ndosaka tiri kukumbira rubetsero unenge uchimbodzamba dzamba asi unenge uchiona kuti izvezvi wapererwa usisina kana pekutangira kana kuti tibude mumba macho nezuro pakaita mutararo chaiwo pakanetsa apa vachingotenderera ndakati imi mari yami nayemi ngatisimuke tingoenda tonotaura nawo munhu anotaurwa nawo ndoti vakangoona ronda iyi vanotonzwa tsitsi vanotomurapa chete kune vanoda kukubatsirai nerubatsiro rwavanenge vainarwo tinoisa phone number inoti chii uye yani phone number yangu inini i 0783 804385 namba iyi mati haisi pa WhatsApp handiti ko ipane inowanikwa futi iri pa WhatsApp here iri pa WhatsApp ndiyamai tinotenda kuti pane wacha achazonge achikubatsira kuti mhuri yeZimbabwe yepano pa Sly Media TV inowanzobatsira vanhu vanenge tashambadza matambudziko akadai mashoko enyu kupedzisira sababa takanangana nemuzukuru wenyu uye nekugarisana zvakanaka nevanhu nemashoko anofanira kutaurwa neasingataurwi mashoko anoda andongo ramba inini ndaka ndichitaura kundizivisa vanhu hatiitei kuti panyaya dzedu kana chitaura sevabereki tisasanganisa nyaya nevana kana dziri nyaya dzevakuru ngatitaurei dzinongoenderana nevakuru tiri vakuru tega nokuti tikasanganisa nyaya nevana zvinozobuda zvakaita seizvozvi zvabuda kwandiri tendera kuti taurawo nemi chimwe chasara ndechekungotiwo kana ugerewo nevanhu ukagarisanawo nevanhu zvakanaka unowanawo kupirawo dambudziko ndakazongosanganawo nemunhu wandakangotaurawo naye akakuti ndine mwana wangu akadai akati ko mukamboedza zvakadai ndimva ndosaka tasvika pano nekuti takatoonawo rubatsiro kune mumwewo munhu watinongoona achingopfuurawo but asi ndaakatisvitsa pano patiri Sasa yabuda pa TV hakudi masiv Sly Media TV and sport and dream street ndazoona ndapa news ndakawandwa name of views Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams Sly yo ya Sly Media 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 kuchinja vision ya mageto youth kuchinja life ya mageto youth Kutipanzira semageto youth Kutipa gwarara mangwana rakanaka Sly, yo ya Sly Media